Producer it so happened that I got signed with a record label. Yeah, it was international signing here. So I went there for sure. I recorded with a lot of musical gurus. We were calling it a 360 collaboration with African gurus. So ndakashanda Salif Keita, ndakashanda ne Uhuru, ana Maporisa, ndakashanda na Runtown Galado from Nigeria, ndakashanda na Berita from Lesotho, ndakashanda with Eric Paliani from Malawi, ndakashanda na a lot of my artists, my artists. So tapedza project. It took me a year and a half to 2 years to work on the project, the videos and everything. But tutanga kuto ndapedza basa ma videos apa Trace Channel O and everything. Ma shows tikatomboita ma shows ne Uhuru. I think mambo na ma shows. So when I came back home now, I record a song na Gary. And then the owner of the record label Vanditanzi have breached the contract. This to no choose a good collaboration unaita na uyu. You don't record with your son, you don't do videos with your son, stuff like that. Kutoshika pa kutoti takatanga utonetsana kushika kumatare. Taensana kumatare kwa futi apana chakabuda takaramba ndakangodzayirirwa kushika pa kutoti contract ndandi nayo chakazongofadza ndechikuti pese paitika hondo idzodzidzi mazuva anga achifambawo futi contract chaka expire this year in August. Okay. Yeah. So ndakabatwa ne contract isingaite I don't know kuti kurwadzisana here vanhu ndomashandiro acho. Actually I did 3 songs na Salif. Ndakaita ipapa African Paradox pa album iroro racho. Imwe yacho song inotofeature futi our own Dr. Oliver Mtukudzi. Inini na Salif na Dr. Oliver. But all those things, here the owner of the studio is sitting on those things and they're not releasing them. And dzimwe hondo dzatinosangana nadzo mabasa zvinotorwadza. Chachakandibata, like I told you, that contract, it was a 10-year contract, my brother. Okay. It only expired this month, and I'm in August this year. So for the past 10 years,
I could not do if I could do I'm traveling, Willom is doing this. Companies inongokutaura kuti auskuenda haaendewo ndi artist wangu, you know how it is. I'll sue you guys mukaenda nemunhu. So for the past 10 years I was playing it low. But of course, we don't stop writing, we don't stop practicing, we don't stop thinking, scheming and coming out with songs. So 10 years idzodzo marwadzo yayo zvese probably ndatozviunganidza mumasongs. Tatakanyarara nekuda kwecontract anenge akatibata. But now I'm a free man and the one they should expect more vibes from me. So yakakanganisa sei music career yenyu that contract? Yakandikanya. Unogeta pane mamwe makanyirwa ekuti at times when things like that happens, andimukona kana pamunotanga macontracts akadai so munopromisana zvinhu zviri so rosy and you know you are told of millions and all those things, and you start seeing those dollar signs also in your ningirini. You meet all these people ana yumasekela anani vese vanachataura nezvavavo, you are working with them and you think for sure ndaita sei ndachirowa apa zvaita apa andikuona. But inoitika maipapo ndekutoti uyo anenge aine pfungwa dzake, iwo kudhara unenge wata $1 million in your brains kuti this is it, takutoda kuita $1 million. Chinhu chacho chikanzi hakusina chapera semaperero akadaro anorwadzisana kudai, zvinogona kukudisturba iwewe zvekuti unogona kuda kuramba career kuti handichazvide zvemagitari izvi, you know, nefrustration, kana kuti unogona kuzviwesta. That's why uchizoona vamwe vanhu they start drinking a lot, doing drugs and all those things, probably anenge afrustratedwa nezvinhu zvakaita seizvozvo. But like enough me, I'm a married man, wife and kids. Kana zvezvarwadza unodzokera kumba ugara kupamba nemudzimai uchigaya nevana vako uchigaya zvako uchigaya plan nguva ichifamba contract ichipera. So chakandidzikisira ipapa marwadzo yayo ekuti unosvika pakuda kutomboretire, but we never give up. Simultan,